request yayo isiwo senational executive senator kavana nero futi yenu takakumira kune vakuru kuna His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe shunga His Excellency President Emmerson Ndambuzo Mnangagwa ndapotaura kuti conquering shunga ndotaura vakazviona zvakakodzera kuti mukomana uyu apuhwe status atinoti iyo liberation hero. So liberation hero say liberation hero ndio yaivonzi provincial hero. So kana ichinzi liberation hero is springboard kuti tikutarisa kuti pakatangira kupfana nyadza kugamba zvainzi liberation ndizvo here. Saka tikutarisa vana even vasina kuzvarwa kunguva yehondo vasina kurwa kumuhondo asi pane zvavakaita zvinoratidza kuti kuimba kwavanoita vanoziva kuti vanoremekedza nyika yavo. Ndataura nyaya yekupatisipeta mumastate events, ndataura nyaya yekusimudzira vamwe uchidiki ndofunga moziva kuti Soldier Love aigara achifamba nemayuth. Dzimwe dzenguva takatomboti ako mukomana anofamba nemayuth akawanda sei kudaiso ainzi conquering family. Saka munhu aida kusimudzira mamwe mayuth. Saka inyaya yekuti aisimudzira talent. Kutaura zvakare kuti zvaaimba zvimwe zvacho zvaisimudzira nyika yeZimbabwe. Saka nekuda neconsistence and persistence zvaona zvakakodzera kunzi aitwe liberation hero. Anyaya yeliberation hero iyoyo rega nditaure ndichiti kune vaimbi vakawanda vakaitwa maliberation hero. I think about 4 vandoziva Simon Chopa Chimbete tenda pana Chings Chingaira wobvotarisa zvakare kuti vamwe vechidiki vasingari vaimbi zvavo vari maitiwo zvakare tinairuwizi chairman weprovinsi yemacentra takaviga manje manje akapuwa kuti status iyoyo tinomwainzi dzawo Ashley takamuviga futi papi papa nengi papa. Saka ndo liberation hero status yapuwa ringandiverenge pano kuti munzwe chirungu chachakanyorwa patsamba inei.